taungana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno mhomho yevanhu vabva kwakasiyana siyana vanosanganisira vaimbi, vanoita zvemitambo, vagari vemuno muchitungwiza nevabvawo kure vauya kuzoungana pachibuku stadium iri mukati mechitungwiza kuti vaonekane negamba rezvemumhanzi madzibaba Nicholas Zakaria vaizikanwa kunzi ndi senior lecturer nekuda kwekuti vaimbi vazhinji vanoita zvesungura vakapfuura nemumaoko avo. Vazhinji vatataura navo, wese anga achitaura nyaya yekurayirwa namadzibaba, kurayirwa kuti munhu ave neunhu vakwanise kukoshesa basa ravo. Tataura nevaimbi vakasiyana siyana vanosanganisira First Farai, Somandla Ndebele, Gift Amuli, Josephat Somanje. Ndakadzidza zvakawanda. Mukoma Nicholas Zakaria munhu anga akaberekwa nerudo, munhu anga asingasarudze, but munhu anga asingataurisi. Waizoona kuti munhu akanaka watotaura naye. Isu takashanda naye ndichiri kuyoka mukoma Dayton vari vapenyu, takashanda namukoma Nicholas tikaita touring kubva muno muchitungwiza kuenda kuKariba. All those situations taiona ari munhu akabatikana kuti mumwe munhu atambudzike, aiedza kuzvikuwadza iye nenzara kuti isusu bhendi raari kufamba naro tigute. So munhu anga akasikwa aine rudo muupenyu hwake. Vazhinji vakataura navo vanga vashaka kuti kana ishaya nyaya yemazano munhu anga akazara nenjere achirayira kunyange vechidiki. Imini ndezvipi zvekuti munoti patakapinda mumhanzi kana kuti pataifamba navo vakatidzidzisa izvi nezvizvizvi kuti tigare muindustry. Munoona basa remabhendi ibasa rinoita kanenge kakuzodzima. So pataikurukura nawo vaitaura kuti Dayton, Josephat, kana makwanisa ukaona paunobata mari yako tanga kutenga imba first. Saka munhu aiziva kuti kana tichitanga upenyu tinofanira kutanga tiine pekugara, kana iri mota yozotevera. So munhu aipa mazano ane simba. Hatitaure zvevana vakadzidziswa, hatitaure zvekudzidziswa magitare zvakawandisa. Anga asina nungo nekushanda nemunhu achimupa zvekuita. Semuimbi munonyora, munoimba, asiwo mune nzeve yekunzwa kuti apa pabatwa basa. Ndeipi njira yamadzibaba yekuti munoti pandakangotanga kuinzwa kana ndasonzwa taewa ndakomborera. Taurai mabvi nemagokora. Unonzwa zvainotaura kuti kana ari iye akakomboza usiri mweya waMwari hazvigoni. Munhu aiita seanofemerwa kunzi imba zvekuti. Nokuti mukateera paaimba mabvi nemagokora munonzwa kuti pane chekuita naMwari, pane chekuita nekurayira, pane chekuita nekusimudzira mhuri iri kutevera. So tafirwa of course, asi tasara nezvakawanda. Tasara nezwi ravo, rayiro tichiri nayo, ende ticharayirawo vamwe. I like it. Nhamo yacho yangotisvikirawo tisina kumbozvitarisira. Tiri panguva yakaoma. Takatarisa musambo wesungura waisange uine mukurumbira wawinawo iye zvino izvi pakasataurwa zita rekuti madzibaba Nicholas Zakaria vanotonzi senior lecturer. Imimi semuimbi wesungura ndezvipi zvekuti munoti imimi inini ndakadzidza izvi kubva kuna ivo valecturer? Ndakadzidza zvakati wandei. Murume uyu takaona kuti basa iri rinoda kuti unge uchishingirira. Kuti nguva dzese dzawaisangana nadzo, nguva dzawaisangana naye aikusanangurira wasangana nedambudziko tunodai nekudai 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 nekudai. Kumba kwake anga ari munhu akasununguka waitosvika uchibvunzawo zvaunenge uchiremerwa nazvo. Macombined shows a lot taigara tichingobatsirana nguva zhinji zviridzwa kana changu chikashota ndinopuwawo futi ikoko. Saka munhu anga achitibatsira zvisingaiti nguva zhinji, ende anga asingagone kuti ashore munhu ari kumashure kwake kana kutaura zvakaipa pamusoro pemunhu ari kumashure kwake.
ndiye munhu one wataiziva kuti kana achingoita basa rake anongoita sezvaari. Imi ndofunga munozviziva munhu anga achiita mashows ake asi zvisingaiti zviya zvekuti munhu aiwana mari yakawanda, akanga achiwana yakaenzana naye asi achingogutsikana zvakadero. Ndezvipi zvekuti munoti mimi pavaimbi vesungura vechidiki vanofanira kunge vachidzidza kubva kwamuri? Nekuti dzimwe nguva totoona dzimwe nguva vechidiki vanenge vachitukana mudziyo dzavo, vamwe vechidiki izvo vantu vanenge vachidhisana zvatanga tisiri kuona isusu kunemi vaimbi vesungura. Zvamungade kudzidzisa vechidiki kuti vakwanise kutora paupenyu hwababa Nicholas Zakaria? Vechidiki ndinoona sokuti vanhu vanofanira kuziva kuti kana tichipa mashoko kuvanhu hausi kuimba chinhu chinonzi mangwana makuseni chinomuka chakapera, chinogara kwenguva uyezve chinofamba. Animazviona, unogona kuimba izvezvi zuva ranhasi chinofamba kunosvika kuSouth, kuUK, kupi. Handiti saka kana iwe uchiimba ziva kuti mashoko andiri kuimba aya ndoda kuti vanhu vadzidze chinyu uyezve anokanganisa chinyi pamagariro evanhu. Kuedza kuchengetedza unhu kwakakosha nguva dzese. Vanhu vakuru vakatanzi kana uchirarama siya peukama. Kana uchinetsana nemunhu kana uchitukana nemunhu siya peukama. Handiti kuitira kuti mangwana zvozochinja wozoona wakukumbira kana chimwe chinhu kwaari. Mukoma Gift Hamule, mungangotipa kanziyo kamaifarira imimi pane nziyo dzakaimbwa namadzibaba Nicholas Zakaria? Tafiwe chandishungurudza, kutambura kwako kunondishungurudza. Tafiwe chandishungurudza. Mudhara yanga akabaya. Teerera masano. Waindifonera chiro pavada. Anytime pauda kufona ndozoti mudhara wangu afuna. Totokukura nyaya. Kana pane zvauda kubvunza ndini zvauda kubvunzawo zvakare ndaivafonera. Hapana chandaitya. Ende hapana pandaitadza kudaira foni yangu kandi wotadza kudaira foni yangu. Ndokuzvimwe zvandakadzidza pakurarama kwedu. Nekudzidza chimwe chinhu chandakaona madzibaba kusvika vashayi kudai. Madzibaba kumabasa. Hapana bhawa rakambonzi madzibaba vanonoka kusvika kumabasa. Chero vachinzi vari kuridza kugweru nhasi vaibva kunokana kuma8 kuseni kuma 1 or 2 vanenge vakugweru vatogara zvo padhuze ndipo vari kuridza unopaka mota yavavo. Zvinhu zvavaorongedza pese every bower, every night club, every garden kwawaenda kubasa madzibaba handina pandakambonzwa hisiri yavo. Pamwe pacho tichiti tikaitawo zvakanaka kunzi iwe unoita samadzibaba wakasika kusvika madzibaba havadi kunonoka kubasa wateedzera exactly ndochokwadi ichocho. Pamwe pacho kuti ndinotenda zvikuru chidzidzo ichocho pese nesu kumabasa kwataiti tikaenda totonzwa kuti waita samadzibaba. Ani mazvaona kuti example yanga yongonaka pese kuti madzibaba vanosvika nguva iripo vakaenda kana kubreak havatori nguva vanodzoka zvakare vopedzisa basa ravo. Saka chinhu chakanaka chisitotadzwa nevaimba vakawanda kuti muimba pakutanga na8 o'clock anosvika kubasa kwake kuma12 kuma11 shuwa kana mota yako zoti chaita breakdown muroad famba nenguva kwete kana chimopa excuse kwese kumabhawa kwawasvika ndokubasa kwedu isi ndokwatinoshandira. Saka tofanira kushanda zvakanaka nevanhu vatoshanda navo vemabhawa tiri vamwe chete tese tinenge tiri madirectors tiri pamwe chete tosumudzira basa redu. Saka madzibaba munhu anga akangorongeka munhu anga ari munyoro chinochitaura naye madzibaba wangu asina izvozvo. Chino ndikatotaura naye ndikatongosangana navo pandasangana navo vanotodzoka totomira totokurukura zvatikuita izvozvo. Kana dzapera nyaya dzedu dzapera hapana vamwe muchimumhorosa zvabasa tiri muindastry rimwe chete. Umwe munhu haadi kukupa kana 2 minutes kana 1 minute yekuti ufunge kuti kumba kuri sei. Anogara akangononoka chete nese paunosangana naye. Saka ndokusiyana kwedu vaimbi kuti pane imwe level kuti munhu anosvika ake but pamwe pacho hafanira kurasa vamwe wako. Hapana chanei chida kana kwauri dzimwe nguva tudange mhorosana kumba kuri sei kufamberi ufambe zvakanaka zvatopera. Zvinova ndochivanhu chedu isusu pakurarama kwedu takangokura tichingoziva kuti chero munhu wasingazivi usangana naye munzira makadini munhu wese mukuru makadini handifanira kumhoroswa nemunhu mukuru inini ndini ndinofanira kutanga munhu mukuru. Saka itsika dzimwe dzadziri muna madzibaba idzi dziya dzokuti waitoona kutaura nemunhu ane chiremerera chiri unavo vari pasaidi asi ivo vachizvininipisa. ndo zvandiri kutaura chaizvo izvozvo zvinokonga kuti titaure nezvavo. Handiri kutsvaka chakaipa kana chiripo tochitaura handinoenda tongotaura kuti vakazodai vakadai but hapana chekutotaura chakaipa chandikatauriri zvavo madzibaba hapana. Apa zvinondirwadza kuti handiri tese esho ndiyapera ini musesa ndiyapfuura tiri chitatu chapfuura ichi chapfuura che last week tiri pari Faro Stadium pane program dzaitwa tikatokurukura
wakatobva kumba wakatouya uchitoona wakuru wemusangano nguva aripo vakatobva wakadzokera mutakwa wakadzoka kuno kumba mufunge so zvinhu zvinongorwadza zvandirwadza zvinorwadza kuti gamba redu ratisiya baba vedu vatisiya vaitipa nzeve kuteerera ndofunga maona kuti havasi vaimbi chetu vari kurwadzwa nazvo but nyika yose tichisanganisira uwandu nevanhu pano nemawira avaita kubva kumabandiko akasiyana siyana mapoliticians vechitendero chemachechi vechitendero chechikaranga mayuthi edu vana tete vanani zvese saka inyaya iri kurwadza zvisingaiti asi tichipembera zvakare handiti tichipembera zvakare kuenda kwemukuru ruoneko rwacho rune chimiro handini maona tingadai tichichema izvozvi kuti but wai titega panapa asi tarireimone zvazviri tiri kutarisira kuti kuchiweshe kwatiri kuenda uko zviri kunodarika ipapa kuti tikataura nyaya yesungura imiwo muriko kumusambo iwowo senior lecturer ndowo wakanga uri musambo wavairidza ndezvipi zvokuti munoti inika kunyange pandanda kupinda muindustry ndakanhonga ichi nechichi kubva kuna senior lecturer inini was my idol ndambotaura pai kuti gitara rangu rekutanga relid ndakaripiwa nemudhara drum set ndatanga kutenga PA system isina madrums drum set ndikaripiwa namudhara ndine song yangu inini inonzi pamusika werudo ndakafona ndikati mudhara palove market song yandoda kuimba iyi pane rhythm yenyu mimi yandiri kuda anditi pane rhythm iri pasong yenyu yandiri kuda kuti ndiishandise ndobva ndatoshandisa rhythm iyoyo varume ndeitose tonotsvaka vatinoda pamusika werudo palove market rhythm iri vapo isong yababa Zakaria inonzi iyo inotaura nezvekuti pano hapasina kuwirana pano panyika basi rino uti kutaudzana kwanyanyisa tinongopopotedzana vane song yavo madzibaba ndio ine rhythm iyo yandikatora ndikaishandisa ndikaisa pasong yangu saka handidi zvekutaura ndichivanza aiwa ichi chibaba ichi changa chiri chibaba ndosaka tiri kuti the legendary godfather of sungura nekuti asina kudzidza kubva paari hapana kana uri sungura men wese kana uri sungura musician wese unotova nechinhu chaukatora kubva kuna madzibaba Nicholas Zakaria iye zvinezvi mungangotipa henyu kanzeve kuti munoti inini njeka ichaita kuti ndirirambe ndichirangarira senior lecturer iwobo handina wari kaka iri padhuze yacho iyoyo iwobo ndingati chini mangani banja akarongoziye mangani banja iyo yakanaka zingati noti ine kakukurudzira kokuti ivai munorivakiridzo pamba muva nechiexeki musha kungorambana kutorora nhasi mangwana kurambana ndoida zvisingaite sakadzadzi vakamusha wako exactly handiri maona saka dzakawandisa because mukuru aingoimba nziyo dzinobatanidza kuraya nekubatanidza rudo tsika nemagariro saka vanhu vazhinji vatataura navo vataura kuti kunyange pakuimba asi kana iri nyaya yemunhu wekuti wese wakuzvidza kuti ndakadzidziswa usanori pabasa kurumdzasvika pabasa usaite chakati handi dzimwe nguva kutora kunyange shamhu chaiyo kana waona kuti munhu anetsoka mukabvunza vakomana vakashanda navo mukiyama vaikuudzai kuti chekutanga uchisvika pabasa kwamadzibaba hunhu ini ndakafamba navo mashows akawandisa ndikaita navo collab vakazoimba pasong yangu imwe handindishoka time yamaitaura kuti ngatisangane kustudio mukawirirana musangana kustudio na8 vasvika na 7 mukati mimi tikitanga rihesa na 2 ivo vanosvika na 1 ukanonoka ndiwe waitonyara kubasa tichiridza manheru na 9 taiti 8 o'clock kuseni lese taridza Friday pana panhasi mangwana Saturday patiri kuenda topasvika kana 9 o'clock toswera takavata zvekubata nguva kana usina chawakadzidza pane mudhara wanga uri nyanya haudzidzisiki
wakangoomawo musoro. Ya indonzi Semabukwa ndinoimba nechikwata cheNgosimbi Crew. Zvekare ndindaeredza marhythm eNgosimbi Crew mukoma Dhumai Kasenga. Dzose vana Antirota, vana Chitimani Takure, vana Pamuchero Tobias, vana Baba Dzimurai Moto, ose my hit songs. Macream acho iwaya ndindaifamba nerhythm guitar. Sara kunonzi Semabukwa. Ndini zvekare ndiri kufamba nechikwata ichocho ende ndichiti tarasikirwa negamba redu Gombe ndo magamba emamwe magamba mukoma Nicola Zakaria. Ndoda kutaura muchidimbu mukoma pakatanga kuti mavaimbi tizokwanisa kuti takuchinjana stage zvakatanga namukoma Nicola Zakaria. Ndakasangana mutown mazuva yacho ndopavanga vabva kunodhiraivha vakudzoka kuti vachifamba mashows. Vakati ndikasangana mutown vakati udze Dhumai Kasenga kuti toda kufamba tose. Ndikati mukoma wakashayika, havanga vasina kutozviziva. Very sorry. Saka zvakanditora 6 months vamukoma ndazosanganiswa navo nevamwe mapromoters vakati vakoma ndati munoridza chi na mukoma Nicholas kunotoni. Zveshuwa ndatanga kuenda pastage namukoma ndakaridza zvokuti vanhu vese naivo mukoma vakati iwe utaura kuti Ngosimbi Crew isumudza ubudisa mahits aya uchange wakabayira CD zvikanzi kubva nhasi takufamba tose. Ndozvichokwa namukoma takafamba tose kwete mpichana. Takabva tatoronga kunopinda unana Bed Bridge muchiredza pana petisina kusvika naMudhara tikazopinda muMozambique tikaibvongodza Mozambique kuribvarura chaiko chaiko takapinda nemanika zombuda takuteta about 20 something shows tatina mukoma. Saka mukoma vakatidzidza hunhu hwakanaka zvokuti nanhasoka unazoona kuti pabvezi no pasara vende chero kuritengera kana kurisira rimwe pasina mukoma watoenda. Asi vakasiya vatigadzirisa kuti isusu chero zimaridziro tinotoita nevakomana matungamiriri ndoita chikwata ndakatokopa zvinhu zvakanaka zvavaiita mukoma zvandaikafarira. One ndo munhu akandidzidzisa kuti kana tiri kubasa hatimwi doro, uyezve kana tiri kubasa hatite zvekuti totsvaka pamadzimai, tinofanira takatemba vedu kumba ende zvechokwadi. Ndosaka muchionawo sometimes anoona kuti I'm very healthy inyaya idzodzo dzokuti unenge wakadzidziswa chitoti ndotoona kuti zeshuwa mukoma zvavataura zvakanaka. Ine nanhasi kubva gore randakatanga kufamba namukoma nanhasi ndiri kuendera mberi ene ndiri kutungamirira chikwata changu zvakanaka zvokuti chero even kubata waya chaiko chaiko ndinofarira masongs avo akati one day vanazomvelamvela aya koita imwe yavakarova vachina mukoma Alec Macheso inonzi Ayude yai namba yaro ndorida namabhauwa manamba yayo ndomada ndo zvakandinspire futi vandiri mudiki kuti ndizopinda mumusic industry kuti ndaiti ndikateerera kudai soka ndinazonzwa kuti apa pari kurohwa waya apa. Sane mukatonzwawo musambo chero ndichiri namukoma Dhumai Kasenga mukanzwa marori anoita rhythm yangu anga anikamuka kukopa manakirirwa andaitwa ndichiteerera musambo woKiyama Boys. Zvichida mungangopawo iyambiro mukutaura muri mukutungamirira chikwata cheNgosimbi Crew zviri kuti pane Kiyama Boys tiripo zvamungade kuvaudza kuti hongu baba vaenda kuti musambo wavo usazofa. Chokwadi mabvunza munzo wakanaka ipapo. Ndakati ngichitaura nevakomana madeko chaiwo ndichaziva kuti vakomana situation yamasangana nayo iyi ndakatosangana nayo inini. Saka zvinoda manje hazvidi manje kuti poitwa makakatanwa. One chokutanga panoda kuti paitwe leadership yakanaka nemanagement yakanaka. Pobva patsvagwa one mutungamiriri anotungamirira chikwata kwete kuti vanhu vese kuti kwa ndiri leader leadership inobva chipo futi chinobva kuna Mwari kutungamirira bhendi iri. Chipo chinobva kuna kuda Jehovha. Samatengo akatisika musika avo inini kuzozvi muchiona chitungamirira chikwata cheNgosimbi Crew kureva kuti ndine zvipo ndine zvikwanisiro ndinoti ndinoridza gitare ndinoimba ndinonyora futi masongs acho jaive ai ndinaye futi ene ndine rudo futi amazvona. Saka zvinhu zvakadaro izvi tikaona mari vakomana vanofanira kukhora mari kuwana mari kwete kuti ini ndobva ndavavhara aiwa ndo zvinofanira kuitika kuKiyama izvozvo. Kiyama inofanira kuendera mberi iyi akatsvaga mutungamiriri anotungamirira wechokwadi ane chipo chokutungamirira. Our music industry is going to be poorer
Without him, tine urombo ndikati nematambudziko veduwe. Sorry Mama Zakaria, sorry Bra Macheso. I know that you worked together from the time you were young, and the journey has been long. But anyway, kuda kwa Mwari, hapana zwatingaita. All we can do is just celebrate his life. Ladies and gentlemen, this was a very humble gentleman that I related to from the time I was relatively younger myself. Tell me, what honesty is there? Okay. 1, 2. Madzibaba Nicholas Zakaria mukuru akatanga kuimba a couple of years, maybe 20 years before vamwe vedu tazvarwa. So pakunyorwa kwenhoroondo yeZimbabwe tinoti he's one of the founders of the modern music industry, especially tichitarisa nyaya dzesungura music. A lot of people called him the senior lecturer because he's responsible for some of our biggest sungura artists, inclusive of the biggest, Alec Macheso. You look at Zakaria, he is a compatriot to also one person who shaped the narrative of the Sungura industry in the form of Shepherd Chinyanyi when they were called the Sungura Boys. So njengabantu beZimbabwe siyataba ukuthi umkhulu wethu bamnike isikhundla lapha eChibuku Stadium. Besitshengisa ukuthi music is something that is important amongst the leadership of the country and amongst the masses of Zimbabwe. So Ubaba Nicholas Zakaria was an institution. We cannot talk about the Zimbabwe music industry singachongo owa Madzibaba Nicholas Zakaria. The very first thing chandakataura humility. Ndakashanda navo pa project yePadare yekusumudzira madzimai in political positions. The way he handled us, you would not think ndivo Madzibaba Nicholas Zakaria vakaridza all over Zimbabwe vakaguruma a lot of artists. He was very humble to his last breath. Vakasvika uri mfana vaita kuti ufile at home, usina kufila intimidated by his history and by his stature. Ndo zvakaita kuti vararame kwemakore akawanda nediscipline. Izvo vechifana vechidiki mazuva ano togona kunetsekana nenyaya dze people of the opposite sex, both isusu vaimbi vechirume nevechidzimai. But Madzibaba was disciplined throughout his years of operation. So those are the two things zvandakadzidza kwavari. And zvekare ndinofara kuti he was one of the very first members dzeZimura yandaiva ndakamiririro nhasi futi as the spokesperson. Ndine vamwe vangu vanosanganisa vana Gift Amuli, vana Pesfaraina naJoseph Garakara, and the former chairperson vaAlbert Nyati. So Madzibaba Nicholas Zakaria munhu wekuti even usingagari navo personally, uchingoona from a distance, his decorum nekuzvibata kwavaita pamberi pevanhu waitongodzika. Inonzi Godfrey Guvea Mvurwi. Ndaimbawo naSifasi Mashakada, asi pakashaya Sifasi Mashakada, Nicholas Zakaria akakwanisa kunditi Mvurwi yakubasa. Niye kuti iwe wakwanisa kusenza na Sifasi Mashakada kwenguva yakareba ende wagara, saka uyakubasa. Ndakashanda naMadzibaba mune zvakanaka, hapana kana dambudziko. Kusvikira ndizosiya
ndizokwanisawo kuzorekodha yangu music. Ndine 2 months ndine single andakaita. Madzibaba munhu anga ane rudo asingarwadziwe kwamuti baba zvakamira zvakadai. Ini ndiri chidhakwa but Nicholas anga asingadhakwe. Ende ukakuona akadhakwa aitokurova. Asi inini akandidaidza akati mwanangu ndiri kuda kubasa. Ndikati asi baba ndinodhakwa. Ndochekutanga. Saka toita sei zvikanzi no iwewe uya kubasa. Vaindikwanisa kubudisa mari vachinditengera doro. Mama band members achiti iwe unotengera doro na Nicholas une mushonga. Ndikati ndira mushonga ndakataura chokwadi pamberi paMwari. Saka ndinoti nekurasikirwa kwataita nevamwe vaimbi ngatigare takabatana kubatanidza kwaita madzibaba vaimbi vese. Muri kuti imimi here madzibaba Nicholas Zakaria vaitokwanisa kutoranga vamwe vanhu sababa? Chero muchibva kushow mukadhakwa mukata zisirizvo aingoti driver kombi mirapo votopinda mushamu vopinda musango tora shamu vokurova semwana wavo. Pane vaitomborowa? Dzarimba cheche akatomborowa tichibva kwaMutoko neshamu. Mukadzi wake akanzi ausikuwana mari anomboshanda nekuti unenge wakadhakwa. Saka baba vaiva kuti apa kukurwadzisa kwavaita kuti mangwana udzidze chinhu chakanaka. Nokuti ukada kuita chinhu chakashata toenda kupi? Hapana kwetiri kuenda. Anditi ko vamwe vachazodzidza chii? Okay, first I want to introduce myself. My name is John Mushetu Dilubenzi Mabanda. I'm the band leader of the band Bana Desas International. We stay here, we play here. So Nicholas Zakaria is a big legend to us, to everyone here in Zimbabwe. We used to play with him some shows. He's a big example to follow. He was very kind, he was very talented. He was trying to advise people good way. So Tarasikira, the way they say in Shona, I try Shona, Tarasikira. So we just say Mazibaba must go well. We are still together in the spirit. Even if physically we are separated, but we are still together. So may he so rest in peace. Vazhinji vevamwe vaimbi vari kusumukira kunyangwe nevaimbi omwe musambo vatataura navo vari vaimbi vechidiki vataura kuti varasikirwa nekushayika kwaita madzibaba Nicholas Zakaria. Nauripo inawe kuti ndiri munhu akabva kuvanhu akakura kuvanhu anoziva kuti mukurarama munhu kana achinge atisiya tinofanira kubatana maoko. Uyezve kunyangwe tiri dhanzo tiri nechidiki madzibaba vari kusungura ikoko tinofanira kubatidzana because industry ndeimwe chete. Uyezve ndibaba wedu takakura tichiteerera. Saka inini ndakamirira kwedu kuZimdhanzo ndauya ndikachema sungura legend redu munhu wekuti atirwadza singaiti asi zvinewo rufundo rwomurayiro waMwari. Tinongoti vafambe zvakanaka madzibaba. Vanhu vanokuziva nekuti hanzi pakangoitika chaitika. Iwewe nguva iyo creativity ndobva yatobata rufu rwababa chii chekuti tikunyatsoti iye zvinezvi culture love apindira. Chakatoitika ndekuti ndichingonzwa kutongoti vashayika pasina kana 1 hour ndanatopedza kukomboza song ndobva ndatosvita video ndobva ndatoiposta. So ndakabva ndakagadzira song inonziyo ndati ndichingomuka makuseni ndobva ndanzwa kuti madzibaba izigoni. Ndikati madzibaba izigoni, madzibaba Zakaria, madzibaba Zakaria matigura kunorira. Takakura tichikuterere mateza kanitse vana Jokonia. Madzibaba Zakaria matigura kunorira. Takakura tichikuterere mateza kanitse vana Jokonia. Vamuna baba Sharo tauro zvesungura kana musipo sungura yebhurwa kazveipapo enda pana chinotyisa ipapo. Saka ndati Mwari tamirai mwana wenyu. Saka ndati tamirai madzibaba Nicholas Zakaria, madzibaba Zakaria matigura kunorira. Takakutambai kubva kare madheza kunetsa vana Jokonia 99. Inini
inini chandingataura ndechekuti senior lecturer vakadzidzisa vanhu vakawanda ende nguva yangu zhinji ndaiswera ndiri pasenior lecturer nekuti tinogara kuguta rimwe chete nditatiri kumaraini kumwe chete but senior lecturer vane mashoko avakanditaurira ekuti mwanangu kana uchida kuti vanhu vakuone wakasiyana nevamwe vese tomboti uri furutu riri mumuti ukasara uri wembe rega mbishi kana kuti ndiwe wega wakaibva ndiwo unoonekwa. Saka kana tsumo wainzwisisa chienda unogadzira music yako. Inini ndakatanga ndichiimba music yakafanana neR&B nezvimwe zvechirungurungu zvezvi, asi pandakaudzwa tsumo iyi yakandibata ndikanoigarira pasi ndikainzwisisa ndikati no, baba vangu vachingotraya kutaura chete kuti no, inini I have to be different kuti spotlight iende pandiri kuti ndionekwe nekuti music mune a lot of competition. Dei ndakada kupinda mumuseve unongoziva kana baba museve kunenge kuchipisa. Saka ndakazongotora yangu rutu ndikati no, since kurumba kuine gap kusina kunyanyowandirwa, rega ndimbopinda ikoko. Handina kutotanga ndichitoita rumba iki, handina kutotanga ndichitoigona, but nekuda kwemashoko ababa ndakatonoidzidzira rumba iki ndobva ndatoigona kusvikira vamwe vangu vemuZimbabwe vakufungidzira kuti handisiri wemuZimbabwe nekuda kwekuigona rumba yacho. Chekutanga ndechekuti senior lecturer ndi baba wangu, wari baba wangu. Ndaridza naMatthew Zakaria mwana wavo for 3 years now. I've been until now ari kwangu lechi. So when it comes to kunamdara, munhu wekuti kana ndaida ma advice, whether physically, musically or whatever, taitenda pa ipape no did ndinewo zvinhu zvandiri kusangana nazvo muupenyu hwangu zvakadai did apa munopaonose vange vari munhu wekuti vaisaswera kutenderera vaenda jiko panyaya yako mwanangu ichi neichi iwo ndiwo rutokanganisa ita so pachese hapana musi one wandinoti baba vakambondipa a negative advice. Everything which I write positive advice. Positive. Kubva patakatanga kushanda naMatthew, ngatoti vanangu nzira yamatora iyi haina kuchipa, asi mukafamba makadai mukira munosvika. Kazhinji kacho kune vechidiki tikuona iye zvino izvi kunyange vana vasikana vechidiki vanouya vachizvikanda kunyanya kune vanhu vanenge vaita mukurumbira. Imini advice yekuti munoti aiwa baba vakatoita advice kuti mava muindustry iyoyi yekuti muchadiwa nevakawanda, ndeipi yamungataura izvozvo? Senge iyoyoyo ndopa vainyanyotidya ipapa vakagara vatudza kuti chingonzi madress neentertainment sector amufe makatibvisa handiti vachauya vachange vachiuya vakawandisa vachizvikandira pamuri, vamwe vachange vachikubvimba ichai. Asi ukaziva zvokuda nekuda kwekuti chinhu chinodonhedza muimbi or any arts person chinzonzi madzimai handiti. Ukamira nemudzimai wako mumwe chete, kana wati wakuda kusedla woroora mudzimai wako chi mumwe chete wosedla, ndizvo zvinhu zvavaigara vakatibatsira izvozvo baba vedu. Kunyaya yezvinodhaka tanzwa deputy minister vachitaura kuti hapana patakambonzwa kuti vaita zvinodhaka kuti vaenda vakadhakwa. Imimi ndezvipi zvavakukudzidzisai panyaya paizvozvi zvinodhaka zvadai kuparadza vechidiki? Alright, ndisangatotsaura even zvavaitiudza. Pane chinhu chamunogona kuona kuti chimwe chinhu chandakanotisa futi, unogona kuona munhu aitogona kuchikoro. This person was aiwana ma-straight A's ake nechiti angari munhu ari sharp. Kubva musi wakatanga kuita zvemutoriro, bva akatanga kuita zvitumbwa nechiti either akatanga kutenderera njere, akatanga ngoita zvinhu zvisiri accurate, and wotozoona kuti munhu uyu future yake ere yacho. I have a lot of people that I know. Baba chinhu chavaitotudza ndechekuti mukufamba kwenyikoko kanditi kana uziva zvaunoda kuita, usafa wakabata madrugs, usafa wakabata mutoriro, usafa wakabata tumbwa nepindoro dzinosasa. Ini ndinoimba sungura. Ndinoimba sungura. Zvichireva kuti paakanzwa senior lecturer zvinoenderana here nezita ravakapiwa kuti munoti ndakatodzidza kubva maari? Zvinoenderana nekuti isusu tese takatodzidza kubva maari kuti tive zvatiri nhasi ndivo, ende vanga vari baba vane mwoyo zvokuti vanga vasingasadze zvoita vamwe vaimbi nokuti vanoshora ma-upcoming. Madzibaba vaida munhu wese, taiti kasvika kwavari vanga vasingatishainire zvoita vamwe vaimbi. Vamwe vaimbi izvozvi kuti usvike mumhorese uri pasi pake haatoi. Namadzibaba Nicholas Zakaria munhu akandidzidzisa
manotsi mamwe patanidza nziyo nemaimbiro nemagadzirirwa magitari and then neshoko message chaiyo kuti unoimba wakadai ende chananyanya kufarira pana madzibaba Nikolai Zakaria munhu angasingasarudze munhu aida munhu wese ingava uri wesungura wesimudhanzo wechi aingokutora secondary angasingatiri kuti ndiani nani so tauya panapa tizochema nerudo rwavo rwavaitipa isusu. Zita rangu ndonzi Aaron Maponga kumushando kwaMurewa nditungamira chikora Shumba Express ndiri ni band leader ndichiridza bass guitar nekuleader mavhokals. Unoita musambo upi? Ndoridza Sungura yakarerekera yakiningurwa irwa namudare Kiyama iyo. Tikangonzwa kuti Sungura inenge isina kukwana pasina kutaurwa zita rekuti senior lecturer madzibaba Nicholas Zakaria. Imimi mungati here kuzopinda mumumanzi wamakaita wemimi ivo vakanga vari mumwe munhu wekuti maitoyemurawo uye chii chamakadzidza kubva kuna madzibaba Nicholas? Chakatika kuti bva ndiri mudiki muzari kumusha kwekumombe ndo music dzatainzwa dzana madzibaba saka zvinhu zvakaramba zvichipinda mandiri even pandakadzidza gitara ndokusvinhu zvandakatanga kutedzera saka ndo vakatoita kuti nditopinda music industry iyoyi na Mukoma Macheso zvakare nana RNK ndo kuti vakaita ndipinde music asi madzibaba kunyanya ndo vakaita ndipinde music bosi kunyanya vaimba zvechinamato nekudzidzisa uye zvendo music andotoimba ini saka ndongoti ndakangobuda mumaoko awo ndo zvandingaedze kutaura. Chii chamuda kutaura pamusoro perufu rwa senior lecturer nekuti kanzwa munhu kana akunzi lecturer anenge achinzi ari kudzidzisa vepamusoro soro nekuti anenge ane ruzivo rwakadarika vamwe zvakanyanya. Chokwadi ndokuti tarwadziwa tarasikirwa nababa nasekuru nevazukuvana vedu tarasikirwa nemudzidzisi zvakare nekuti anga ari munhu aibata vanhu zvakanaka even taenda kumashows navo kuti ukatosvika ukamhoresana navo aiwa unotodzwa mashoko chaiwo wakomana kuti dzaisoso nguva dzenyu zvakadai unozoona kuti ndibaba vanotidzidzisa vasiyana vamwe vaimboti ukasvika paari anongomhanya hadi kuonekwa hadi kumhoreswa munhu wekuti wakwanisa kumhoresana navo wokupa nguva even uchida kutorwa navo mapictures wanga angasina basa nazvo saka ndoti kwandiri hangu ndarasikirwa nebhendi rangu tarasikirwa zvikuru kwazvo. Anga toshichwa ndingade kutaura pamusoro pamadzibaba chandisimudza rukudzo rwandaivapa nekusangana kwandakaita navo kuchitendero chemasowe ndisati ndakutoekta uyezve nekuteerera masongs avo mhati dzavo dzavaitsikisa ini ndoteerera Sungura kunyanya. Sei ndichiteerera Sungura? Ndinoziva kuti song yamadzibaba imwe chete ida anokuda asingakude siyana naye pane zvainotaura mandiri kuti imwe nguva ndinorumwa nechekuchera kana ndaramba ndakabatira kwazviri saka it finds kuti muacting mandee ndichiita ndikapiwa script reshona ndinogona kuisa imwe shona yesong yakaimbwa namadzibaba yatoreva inenge yataura zvakanyanya mwanangu teerera mazana ndinga ndine kamwe kadiki mukubara kwandakakuita unese mummo ndabatanika song yani yamadzibaba nescript rangu nekuti ndiri baba pascript removie ndiri kurayira mwana wangu saka anonzwa through mashoko andiri kutotora kuti kunani kuna madzibaba saka andigoni kutsanangura kuti chii chaizvo chingati munhu atadza kuuya zvichema madzibaba nekuti ndichitaura nawo pandakapedzisira kuvaona ndichigara kuunit M ndikatsvaga pambambo pasi paunit A kusvikira ndakaita ndichipinda MC vakanditi mwanangu kafarwa zvindirochisa kwandiri kana waacta wabhiri bhindi rinopinda zvinhu zvakaora zvakanaka unoshorwa nevanhu unodiwa nevanhu saka zvitambire asi usadade be humble ndoshoko randakatora kuna baba. Zita ndonzi Leonard Chatyora ndichifamba nechipatapata express chandisunda kuti ndiwe ndichizochema nekuperekedza mukoma wedu Nicholas Zakaria inyaya yemusic of genre ndofamba naye inonzi Sungura. Takadzidza zvakawanda nemusic yavaimba nezvavairidza up to now. Ndakatomboita imwe song yandakacreata ichifamba nemalines avo up to now, saka zvandibata-bata kuti handingasiye vachienda tisina kuvaperekedza kusvika patasvika panapa nhasi. Chokwadi inini ndiri muimbi ndetwa zvikomborero nyika tichingokura ndo mizi dzaingotinakidza chero tiri kuchikoro chero tiri kumombe chero tiri kumba ndaifarira Nicholas Zakaria, Alec Macheso, Njerama Boys. Naizvozvo ndichitanga kuita zvomusic ndo musambo wandakangorerekerawo zvokuti vamwe vachitonzwa vanogona kufunga pamwe imiziki yamadzibaba iyo iri miziki yangu noti ndo miziki yakandiita tena
saka ndinonzwa kurwadziwa nasekuru edu watisiya muzuva ranhasi ndosaka tiri pano. Makadimu reZimbabwe zita ndoitwa Tongai Moyo Junior aka Emmanuel Machine System ya Force nevakomana veUtakataka Express vakomana vepakwekwe muzuva ranhasi tarasikirwa negamba guru remumanzi madzibaba Nicholas Zakaria vanhu vatakashanda navo zvakasimba mugore ra2022 pamaawards ePPC tatiri tese namadzibaba. Ndoda kutenda nokuti madzibaba ndo vakazohwina award to show that experience is the best teacher. So kumureko kwamadzibaba ndongoti chemai netariro kunesu young generation sungura ndoti ngatitora ibasa rasiwa namadzibaba tine naro mberi nemashoko iwayo. Ndoti thank you very much mureZimbabwe. Deputy Minister Emily Jesaya vataura kuti chakakosha chaidzidziswa namadzibaba uye chavasina kunge vachibata kubata zvinodhaka zviri kuparadza vaimbi vazhinji. Amai Zakaria tarasikirwa semhuri yeZimbabwe, tarasikirwa negamba ranga richisimudzira tsika nemagariro edu isu maZimbabweans. Tarasikirwa nababa vanga vakaita dedicate upenyu hwavo kuparidza shoko rakanaka kuburikidza nemimhanzi, shoko rinodzidzisa. Takatarisana neachievement yeVision 2030 iri kutaurwa nababa vedu vaMunangagwa. Isu seministry inoona nezve vanoita mimhanzi, vanoita mapoem, vanoita madrama, tiri kuona tarasikirwa zvakanyanya zvekuti chikamu chedu chatinofanira kucontributa parealization yeVision 2030 tiri kuona tatidzokerei kumashure nekurasikirwa kwataitwa nababa madzibaba Nicholas Zakaria. So tauya kuzochema nemi, tauya zvakare kuzopemberera basa ravakaita, basa raticharamba tichiyeuka richaita go through generation and generation. Ichauya ichavaziva kuti kwakanga kuna madzibaba Nicholas Zakaria kuburikidza nebasa ravo. Tiri kuhurumende tiri kuona kuti madzibaba Nicholas Zakaria vakanga vari muimbi aiziva kuti anofanira kusimudzira vamwewo vanenge vaine matarenda. Tiri kuona nababa Alec Macheso kuti vazosvika pavari vakapfuura nemuruoko rwavo. Ndizvo zvinhu zvatinokurudzira kuti ngatigonei kuti kana tasimuka tosimudzirawo vechidiki vokura vachiteera mutsoka dzedu. Chimwezve chandinoda kuti nditaure nekuti makorokoto kuna baba vedu ndechekuti hakuna kana zuva rimwe chete ratakambonzwa kuti vaenda pastage kana kuti vaenda kunoimba vatora zvinodhaka. Murume akanga ari very principled on the values and the culture that make him proudly Zimbabwean. So ndiri kutora mukana uno ndaona tine maartist auya pano kuti ngatitorei dzidziso iyoyo yatakapiwa yatiri kusiyirwa namadzibaba kuti unogona kuita mbiri kuburikidza nekuimba usingatore zvinodhaka. Chava chitsveru kwamuri hama dzinodikanwa. Madzibaba vakarwa hondo yakanaka. Ndinoda zvakare kuti nditi ndanzwa kufara pandaona baba Albert Nyati vachiti ngatimboimbai tese tikaimba senzenina. Zvandiratidza kuti talent iriko, saka music industry yedu haisi kuzombofa. Ticharamba tichitora inspiration kubva kumusic yamadzibaba Nicholas Zakaria.
Totenda zvakare kuti hurumende yedu yeSecond Republic iri kuona kukosha kwebasa riri kuitwa nethe creative sector. Saka tinodaira kuti tichienda mberi tichaona basa ravo richivandudzwa, basa ravo richisapotwa kuti vasvike chijana chepamusoro. Uyezve tiri kuona simba recreative sector panhau yekubatanidza vanhu. Nhasi tiri pano tichipemberera upenyu hwamadzibaba Nicholas Zakaria, tichirangarira zvakare kuti vakambotiunganidza tiri pakupembera mimhanzi yavo. Tikateerera mimhanzi yavo tinoona kuti ine dzidziso yatakukumbira kuti imi vechidiki muchitora dzidziso pakurarama kwenyu. Zimbabwe yarasikirwa, Southern Africa yarasikirwa, Africa yose yarasikirwa. Zvikuru sei maZimbabweans edu vari kugara kudiaspora. Tinoona ndichitaura nevamwe vacho vanoti Honorable Deputy Minister, tinenge tiri kure nekumba, asi chinodzora ndangariro dzedu kana tiri kure ikoko mimhanzi inoimbwa nevana vemuZimbabwe. Saka tiri kuona kuti basa rinoitwa nevaimbi vedu ibasa rinosvika kwakasiyana siyana, richisimudzira pamwe nekudzoredzera. So tinoda kutenda basa iroro. Hama vadikani, rufu murayiro waMwari. Kana rauya, hapana anogona kunzvenga, hakuna anotiza. Hongu tese tinogona kuita chipi nechipi chatinogona kuti munhu arambe achienderera mberi mukurarama. Hungange huri urwere, tinogona kutsvaga mari, tikatsvaga the best doctors in the world. Asi kana Mwari vakatema kuti haudariki panguva iyi, haupadariki. So ngatiwanei kunyaradzwa mushoko raMwari, tochema tine tariro, tonamatirawo mhuri yasiiwa, kuti Mwari ndiye oga anogona kuvanyaradza achibata munhu wemukati. Ndinoda kukutendai nekuuya kwamaita neuwandu hwenyu kuzoonekedzana namadzibaba Nicholas Zakaria. Ngatirambei takadaro tichizovaperekedza kusvika the final resting place yavo, tinge tine mhuri. Ndoti zvakare kumhuri yeZemura, ndoti zvakare National Arts Council of Zimbabwe, kana tichinge taradzika madzibaba, ngatizivei kuti kune mhuri yasara inoda kutaririrwa. Ndinoda kukutendai nekundipa nzeve dzenyu. Ngatitendei Mwari neupenyu hwamadzibaba Nicholas Zakaria. Tataura kunyange neumwe mudzimai ati kune murume wake, ndiri kutoenda kustadium kuti ndionekane namadzibaba Zakaria. Inini ndabva kuchitungidza kuUnit N. Ndaimbogara hangu kuChiredzi pandaugara kunofutungisa, saka hapana kunzwawo zverufu rwamadzibaba senior lecturer. Ndanzwa kubatikana semunhu andaifarira zvokuti especially song yakanzi chiona mwana wakuteeresa yaka inondisvika pakadzikadzika pemoyo pangu. Saka ndati hazvingaiti kuti baba vangoenda ndisina kuonekana nawo. Ndatongoti kuvana vangu, murume wangu chaenda tinda kuenda kunhamo yamadzibaba, chero ini ndiro kuMalawi ndangoona sokutoti vatori baba vangu.
saka ndarwadziwa ndabatikana nokushaya kwamadzibaba Nicholas Zakaria. Ungangodero kuimba ipapo padiki pekuti chiona mwana wangu Teresa. Chiona mwanangu Teresa, zvandakakupa runako, zvandakakupa kutuka, handina kuti tsvinya mwanangu. Zvese zvaunotsvinya nazvo zvakatobva kwandiri. Inika baba wako pamwe chete na mai vako. Kunyangwe na vamwe mai vati mwana wavo akashanda kwemakore namadzibaba Zakaria. Nicholas Zakaria vakashanda nemwana wangu Gizmo Madzorera. Ndauya ndatsvaga mafoto ndobva ndanoona foto ravo. Uyu mwana wangu wacho akashaya. Inzi Buchu vaitamba naye. Saka handanzwa kurwadziwa zvisingaite. Chero paakafa vakauya chiti mwana wangu nyama dzangu hadzichaita zvakanaka. Ndauya hangu kuzobata maoko. Asi vakashanda naye mukomana zvokuti handina chekutaura. kuMozambique, Zambia, Bedbridge vaenda naye mwana wangu. Saka ndanzwa moyo wangu kurwadza zvisingaite nongoti madzibaba zororai murugare. Kunyangwe nevamwe vakomana vangachati kuti kunyangwe isusu tatisingaimbe tichiita zvekugadzira motikari asi vaingotiraira. Inini madzibaba munhu andaishanda naye mota dzake tisiteswera tichigadzira tikamudzidziswa namudhara wedu somanje ndo vavaitamba naye. Saka takazosvika pakujairana zvekuti vanga vaclose kwatiri zvekuti tatorwadziwa so kunzi vashaya kudai so vanga munhu kuti taiswera naye. Last day ratakatoswera namadzibaba vachitoti tivatemhere masawu pagaraji ndo patapesera kusangana from nowhere tatangonzwa kuti makuru kusisina. Tanzwa vanhu vakawanda vachiti vairayira stereki. Imimi sevechidiki chii chavakarairwa? Vadzidza zvawanda madzibaba kuti madrugs avatamubvira vataure kana kuti umwe hwawa chaiko chaiko wanga asingakurudziro timwe hwawa munhu wekutongoti aingouya achititedzisa kushanda kuti munhu unofanira kushanda kuba usabire munhu. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti aiwa makuru wani vakasiya vatita sei vatiudzawo. Isusu expandables yedu yemuno muZimbabwe tauyawo zochema tongoti ndibaba vedu vakasiya vadzidzisawo vanhu zvakawanda senior lecturer. Hatina zvekutaura zvakawanda torwadziwa. Imi nzira munofarira kubva kuna madzibaba ndeipi? Inini ndofarira kunyanya vakarova iya inonzi hanzi chira chimwe. Chimbotiitirewo zvamunoita kana makapfeka zvamakapfeka izvi. Zvandinoita inini ndonzi madzibaba makansekurutsuro ka ndinorova iri comedy. Then takabatana nabato Dopa Expandable tasanganisa neMagic apa tichangorovawo zvishoma. Watanori kwanhu musoro anonzani? Marukazi kana mamero. Kwano kara? Courage. Ko baba unorara pasi newasenese anorara pambedhi? Anorara pambedhi anomhoreswa achinzi mamukase, anorara pasi anomhoreswa achinzi masimukase. Right, wona kasawira. Since tatinosanganisa tika comedy neMagic. Chimborwa one Magic yacho iyoyo Zimbabwe yakatanga. Sembla one. Right. Ndwandambiraipa. Aiwa tinongoti takadaroka tomborwa one song wenyasha. Kudenga kune nyasha, kudenga kune nyasha, kudenga kune nyasha, kudenga kune nyasha. Uyanjiwa mewende kuna baba, uyanjiwa mewende kuna baba. Dawa anokotsera kule ane makuwa, dawa anokotsera kule ane makuwa. Isusu sevana vechitungisa ndarwadziwa nerufu rwasenior lecturer. Senior lecturer anga ari munhu wekuti tatosvikawo kumba kwake pa-A tosvikawo ipapo tinongoti senior lecturer isitoitawo zvatinoitawo tiri arts tichidzidzirana kuimba madheo vachitotibatawo zvakanaka pamwe chete namama. Asi isusu tinongoti sevechidiki tarwadziwa semayouth epa-A tarwadziwa ende tashungurudzika musingaite. Ini ndo wakutenda kuna senior lecturer ndichamelo chimwe B ZANU-PF. Baba watibatsira tine zvatakaona una baba zvakawanda zvaitibatsira semayouth eZANU-PF. Svika takura takumain board baba tokutenda zororai murugare chef. Salute you chef. Chibaba vairwa ngoma ndo anaticha vamacheso kana macheso akazoridza
Mukanatsotaridza kuti kwaakabva chaiko ndo pano chichibaba ndo mudzi wamacheso chaicho ndiNicholas Zakaria. Nditoa respect chero akafa kudaro ndinoti igamba redu hombe rakunanga pamusha takwenda kunovachengetedza pamusha pavo pachiweshe tonovaradzika zvakanaka tinotenda asi tavaona sezvavari tatenda takati aiwa tatenda kuna Musikini inguva. you.